Nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwe dombo ndiwike, ndimwe mutungamire, Tenzi nditungamire, semwana awonyaradza munganyaradze nyanga, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwi Tenzi wenyanza, Tenzi nditungamire, apo ndasvika nyanza, mananda aondityisa, handichina zororo, ndotsamira kunemwi, ngandinzwe imwi moti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo, ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda hurukuro yedu yatiinayo nhasi vateereri, ine musoro wenyaya unoti iwo Mwari nenzvimbo yake tsvene part 2. Part 2 nacho? Ehe. Okay. Ehe, tiri kuenda part 2. Takamboikurukura muhurukuro yakapfuura, saka toda kuiti susukidzei. Ehe, tingoti haisati tirimo munzvimbo tsvene imomo. Yes. Ehe. Tiverengerei mufundisi Daniel chapter 2 verse ya 44 na 45. Daniel 2 verse 44 na 45. Right. Zvino nemazuva emadzimambo iwayo, Mwari wekudenga uchamutsa ushe husingatongoparadzwi, uye simba rahwo haringapfuure kune rumwe rudzi rwevanhu. Asi ihwo huchaputsanya nekuparadza ushe uhwo hwose, ihwo huchamira nekusingaperi. Zvamakaona ibwe richivezwa mugomo zvisingaitwe nemaoko evanhu, rikaputsa-putsa dare nendarira nevhu, nesirvheri nendarama, Mwari mukuru wakazivisa mambo zvichazoitwa pashure. Kurota uku ndekwazvokwadi, nekududzirwa kwazvo ndekwazvokwadi. Pfungwa yatoda kuti titore mundima iyi vateereri, Daniel chapter 2 ari kutaura nezvaJesu, achiburitsa Jesu samambo, saishe. Okay. And so handioni wanzoda kuisa kachirungu. Maybe muri kuti mufundisi vari kuti Daniel 2 inorivhila madzimambo akawanda, asi pakupedzisira inoburitsa umambo hwaMwari, saka iri kunoburitsa Jesus ari a king. Jesus as the king. As a king. Ndizvozvo. Ehe. All right. Ndo pataichida kuti Jesus Kachirungu ako. Ikako. It's okay. Zvinobatsira futi kuti zvinyatsojeka. Zvinyatsojeka, handitika, Saka muna Daniel 2 Mwari anoratidza kuti pachaita umambo huchatonga huchiravana. Humwe huchiuya, hwobva, kwouya humwe, huchichinjana. Asi pakunopedzisira umambo hwapanyika hwekuchinjana kwamadzimambo epanyika huchagumiswa. Hwanzi hunozoguma rini? Panzi mumazuva emadzimambo iwaya. Ndo aya ataimbodzidza kumashure. Ehe. Alright. Kuti madzimambo ari kunzi iwaya aya ndo madzimambo enyika dzemuEurope dziriko nhasi idzi. Kunzi mumazuva acho iwaya aya Mwari ndo paachaisa umambo hwake hunomiririrwa nedombo. Ehe. Saka ndokudzikwa kweushe hwaKristu achiuya samambo pasecond coming. Ehe. Saka Daniel 2 iri kuburitsa Jesu ari mambo. Bhuku raDaniel rakazara nekuratidza Jesu. Asi anoratidzwa ari muzvimiro zvakaita sei? Zvakasiyana. Zvakasiyana siyana. Regai tiverenge kuna Daniel 7. Daniel 7 vhesi 9 na10 nevhesi 13 na14. Daniel 7 vhesi 9 na10 nevhesi 13 na14. Right. Ndikaramba ndakatarira kusvikira zvigaro zvoushe zvagadzwapo, mumwe akakwegura pamazuva ake akagarapo. Nguo yake yakanga yakachena sechando, uye vhudzi romusoro wake rakanga rakaita semakushe akanatswa. Chigaro chake choushe yakanga iri mirazvu yemoto, makumbo acho uri moto unopfuta. Rwizi rwemoto rwakanga ruchibuda ruchibva pamberi pake. Zviuru nezviuru zvakanga zvichimubatira, uye pamberi pake pakanga pamire zviuru zvine gumi nezviuru zvine gumi. Kutonga kukatanga, bhuku dzikazarurwa. Vhesi 13. Ndikaona pane zvandakaratidzwa usiku, ndikaona mumwe akafanana nemwanakomana womunhu achiuya nemakore ekudenga. Akasvika kune wakakwegura pamazuva ake, akamuswededza pamberi pake, akapiwa simba nekubwinya neushe, kuti vanhu vose nemarudzi ose nemarimi ose vamushumire. Simba rake reushe isimba risingaperi, risingatozongopfuure, uye ushe hwake haungaparadzwi. Now muna Daniel 7 makuburitsa Jesu aine chimwe chimiro, aine imwe office. Ari kuburitswa semutongi because pane rutongo rwuripo. Ndanzwa kunzi kutonga kukatanga. Saka pane kutonga kuripo. Saka Jesu ari kuburitswa semutongi. Ungati chii kana ukaisa muchirungu? Kuti in Daniel 7 Jesus is being revealed as the judge. Right. Ndizvozvo. Ndanchida pekuti judge apa. Oh, mukuda judge. All right, Saka it's okay. ari kuburitswa sajaji, ndokutonga kuripo. Munhu anoongorora nyaya dzaitwa nevanhu. Obuda nemutongo kuti iwewe wakafanirwa nezvakati, iwewe wakafanirwa nezvakati. Ndiri mapaona ka? Saka Jesu abuda sajaji. Pekutanga kuna Daniel 2 abuda Abuda sa sa king, samambo. Apa akubuda sani? Sajaji anoinzanisa mhosva dzevanhu, nyaya dzevanhu padare. Ndo basa rinoitwa najaji. Toona kuti haa, iwo hauna chauri kupomerwa, enda hako, iwewe nyaya yako yakamira yakadai. Saka ndo mabudiro aari kuita. Tiverengerei mufundisi. Pana Daniel chapter 8 verse ya 13 na 14. Daniel 8 verse 13 na 14. Ipapo ndakanzwa mumwe mutsvene achitaura. Zvino mumwe mutsvene zvaakati kuna iye wakanga achitaura, ko izvo zvakaratidzwa zvichasvika rini? Izvo zvechipiriso chinopiswa nekusingaperi, nekudarika kunoparadza, kuti nzvimbo tsvene nehondo zvirege zvichitsikwa netsoka. Akati kwandiri, kusvikira madekwana namangwanana ane zviuru zviviri nemazana matatu, ipapo nzvimbo tsvene ichanatswa. Panapa pari kutaurwa nezvenzvimbo tsvene. Saka musoro wenyaya uri kuti iye Sanctuary. Nzvimbo tsvene. Musoro wenyaya uri kuti Mwari nenzvimbo yake tsvene iri kutaurwa ipapapa. But mukatarisa muchaona kuti kubva ipapapa muna Daniel chapter 8 panotsanangurwa zvinhu izvi naGabriel kunosvika muchapter 9. Panobuda saJesu ari mune chimwe chimiro. Asi chiri kutsanangurwa chichibva munzvimbo tsvene. Mapabata. Munzvimbo tsvene ndo maishanda vaprista. Kana tiri musanctuary yepano pasi. Saka Jesu anonoburitswa semuprista, asi ari muprista mukuru. Basa remuprista mukuru muchaona patinenge tichizokurukura tichienda mberi. Raiva rokureverera kana kumiririra vanhu Pamberi paMwari. Pakati pevanhu naMwari. Poita muprista. Poita muprista. Saka Jesu anotora ofisi yemuprista mukuru kana kuti yegweta, kana mungada kushandisa amwe manzwi akajairika. Ora, saka muri kuti pakati paMwari nevanhu ndo paive nemuprista. Achibatsira vanhu kana vaine nyaya dzavada kusvitsa kuna Mwari. Saka ndo role yapriest. Nekuvareverera. Nekuvareverera. Ndo role yemuprista mukuru. Ndiyo iri kutorwa naJesu panapa. Kana kuti yegweta. Gweta handiti ndiye lawyer ka? Lawyer. Chirungu, bhaibheri harinyanyoti lawyer manje. Mabhaibheri echirungu anofarira vara rekuti advocate. Hamunoti munoriziva here? Ehe, rakati dhibhe zvaro, Asi asi zvarinoreva ndizvozvo. Ndikoko, ehe. Kureva kuti Igweta guru. Igweta guru. Very good. Ehe, igweta guru. Saka Jesu abuda mubhuku raDaniel nezvimiro zvitatu. Anobuda samambo kuna Daniel 2. Ehe, ndiye king. Anobuda semutongi kuna Daniel 7, judge. Judge, ehe. Anobuda semuprista mukuru. That's high priest. IDaniel 8. Ehe, kana kuti advocate. Advocate. Yes. Handitika? Right, saka ndo zvimiro zviri kubuda Jesu. Now muchaona kuti patinenge tichidzidza, chimiro chimwe nechimwe ichi chine nzvimbo yacho. Achabata basa iroro ari munhu mumwe chete. Zvese izvi. Maofisi matatu iwaya zvichaenda zvichibuda patinenge tichidzidza nenyaya iyi. Sorry, ndinonyanyoteerera kana muchitaura, pastor. Muri kuti achabata here kana kuti akaabata mabasa aya? Now rega tinzwe mubvunzo wako iwoyo ka unonyatsopindurika patichaenda mberi nehurukuro yedu kuti zvakaitika here, Alright, kuti akatova zvichiri mambo kuitika here. Ehe. Akatoita mambo kudhara here, zvikatopera? Achave mambo here? Akatoita gweta here? Achave gweta here? Regera zvibude tichikurukura. Oh, thank you, pastor. Kana zvisina kuzobuda patinopedza hurukuro ine wondirangaridza. Alright, pastor. It's okay, pastor. Tinoda kutenda. Regai tiende mberi. Daniel 8 vhesi ya11 kuenda pa14. Daniel 8 verse 11 to 14. Right. Rukazvikudza kusvikira kumuchinda wehondo, rukamutorera chipiriso chinopiswa nguva dzose. Nzvimbo yeimba yake tsvene ikaputswa. Hondo ikamutswa kuzorwa nechipiriso chinopiswa nguva dzose nekuda kwekudarika. Rukawisira pasi zvokwadi, rukafara pazvose zvarwakaita. Ipapo ndakanzwa mumwe mutsvene achitaura. Zvino mumwe mutsvenezve akati kuna iye wakanga achitaura, "Ko izvo zvakaratidzwa zvichasvika riini, izvo zvechipiriso chinopiswa nekusingaperi nekudarika kunoparadza, kuti nzvimbo tsvene nehondo zvirege zvichitsikwa netsoka?" Akati kwandiri, "Kusvikira madekwana namangwanana ane 2300, ipapo nzvimbo tsvene ichanatswa." Pandima iyi, vateereri, Yes. pari kubudiswa nzvimbo tsvene. Pataurwa zvenzvimbo tsvene, pakataurwa zvezvipiriso zvinopiswa nguva dzese. Now zviri kutaurwa kuna Daniel, ende mukacherechedza muchaona kuti muchapter 8 yaDaniel haatangi nekutaurirwa nezvenzvimbo tsvene. Anotanga kutaurirwa nezvegondobwe rehwai, zvenhongo yembudzi, zvikanzi zvaimirira umambo hweMedo-Persia neGreece. neGreece, nekuzouya kweRoman Empire tichienda kumberi. Izvozvo hazvina kuvhundutsa Daniel. Ehe, Daniel akazovhunduka pachikamu ichi. Ehe, ndo chakazomufendesa ichi, pari kutaurwa nezvenzvimbo tsvene, chipiriso chinopiswa nguva dzese. Asi kuti tinyatsonzwisisa, zvitibatsire kuvhura pfungwa dzedu kuti tinosvika pakanga paana Daniel, zvakanaka kuti tidzokerewo mubhaibheri tinotsvaga zvenzvimbo tsvene. Ehe, sezvatinoona kuna maExodus 25 vhesi 8, 9 na40. Zviri kutaurwa namufundisi ndezvekuti patine tichidzidza ndima dzemubhaibheri, kunyange zvimwe zvichiita kunge zvinee zvisati zvajeka, nengari yekuti ndima iyi iri kutaura zvezvipiriso, yotaura zvenzvimbo tsvene, pakudzidzwa kwebhaibheri unonotsvaga pamwe mubhaibheri pari kutaura zvenzvimbo tsvene yacho nezvipiriso kuti nyaya ijeke. Saka mati tiende kuna Tiende kuna Exodus 25 ka, vhesi ya8, 9 nevhesi 40. Nevhesi 40. Ehe, ndo patinonyatsotanga kunzwa nezvenzvimbo tsvene zvakazara. Exodus 25 verse 8 na9 nevhesi 40. "Ngavandiitire nzvimbo tsvene kuti ndigare pakati pavo, sezvandichakuratidza zvose, iwo mufananidzo wetebhanekeri nemufananidzo wenhumbi dzayo dzose. Munofanira kuita saizvozvo." Vhesi 40: "Uchenjere kuti uzviite nemufananidzo wazvo wawakaratidzwa pagomo." Right, panapa Mozisi akaendwa naye mugomo naMwari, ndobva aratidzwa nzvimbo tsvene kudenga. Akaratidzwa sanctuary yekudenga, kana kuti tabhenekeri yekudenga. Airatidzwa. Ndobva anzi chienda kuvaIsraeri. Yes. Muti vandivakire nzvimbo yakaita seiyi yawaona. Okay. Ehe. Kureva kuti akanzi vavake pano pasi yakafanana neyakaratidzwa kudenga. Alright. Kureva kuti nzvimbo tsvene yakagadzirwa panapa waive mufananidzo weiri kudenga. Okay. Mwari achibva apa chikonzero, hanzi kuitira kuti ndigogara pakati pavo. Saka akauya Mwari akagara. Aiwa, ndiri kuteerera. Akauya here Mwari? Aiwa, chiverenga Mabasa 17 verse 24 tinzwe kuti Mabasa inotsanangura 17 pfungwa verse iyoyo. 24. Mubvunzo wakanaka wamuri kubvunza, Handiti. mufundisi. Mabasa 17 verse 24. Right. Mwari wakasika nyika nezvese zviri mairi, iye tenzi wedenga nepasi. Haagare mutemberi dzakaitwa nemavoko. Handi uri kunzwa, ndiPaul ari kutsanangura. Anoti Mwari ka akasika denga nenyika nezvimwe zvese zvatisati tamboona, mukuru zvakadaro zvekuti haakwane mutemberi dzatinovaka. Ani mamabvunza, saka akatouya here? Literally, handiti ka? Saka Bhaibheri riri kuti haakwane, but iye ndiye ati ndoda usingogara. Ehe, saka Mwari paakati ndivakireka, hakusi kuti aida pekugara. Because hanzi haagare zvinoitwa Aiwa, nemaoko haagare, evanhu. kana Saka aidei? Kana kuti aida pekuswoti kana akushanya pano panyika wawana kwekusvikira. Aiwa, handizvo zvaaitsvaga. Haatokwane imomo. But chaaida manje, aida kuti pagadzirwe nzvimbo yaaizoshandisa kudzidzisa vanhu zviri kuitika musanctuary yokudenga maanogara, because musanctuary yokudenga ndo maanogara. Ndo muofisi maanoshandira kana achiita basa rekuponesa vanhu, kana achiti kana Sorry, sorry. Ndikuona nguva dzedu, ndoda kuti timbonzwa kambo. Muri kuti here imimi Mwari anoshandira kusanctuary yekudenga? Saka paakati ndiitirei nzvimbo ndigare pakati penyu pano panyika, mukutaura kwanhasi muri kuti aida kuvhura kamwe kabranch? Aiwa, hakusi kuti anga achida branch pano pasi. But kuti ti Aida kugadzira nzvimbo yekuti maactivities anenge achiitika imomo, ati uri kuona izvi ndo zviri kufananidzira zviri kuitwa zviri uku. Kuitika kudenga. Oho. Because kudenga ndo kwaanoshandira zvekudhila nechitema, kubvisa chitema pamunhu, munhu osara achena, nekuzochiparadza. Ndo basa raanoshanda kana ari munzvimbo tsvene yekudenga. Mirai, Pastor, ndoda kuti musikotangira panyaya iyoyeyo, tinyatsonzwa pamururamba muchikoti office, office apa. Iye zvino mirai timbonzwa kambo, vateerere. Mukadzi aive patsime akazoshama, Jesu amukumbira mvura. Akati kwaari, ungakumbira sei mvura kumukadzi weSamaria? Wasangana naMponesi, akuudza nezveupenyu hwako. Wasangana naMponesi, wasiya nzira yako yakaipa. Jesu akati kwaari, dai waiziva kuti ichi chipo chaMwari, ane upenyu iye anokupa mvura, nekuti ndiye tsime reupenyu. Wasangana naMponesi, akuudza nezveupenyu hwako. Wasangana naMponesi, wasiya nzira yako yakaipa. Ambotaura kwenguva naJesu Kristu, ndiye akange okumbira. Jesu akamuudza neupenyu hwake, akadzokera kuguta kuudza vanhu. Wasangana naMponesi. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu Mwari nenzvimbo yake tsvene part 2. Pane pememasira dzokororai mamati kudii? Mwari akati kuna Mozisi amuratidza nzvimbo tsvene sanctuary yokudenga. Yes. Ndobva ati endai munogadzira yakafanana neiyo, achibva atopiwa madimensions acho. Yakareba zvakadai, yakapamhama zvakadai. Ndobva Paul atiisira pachena kuti Mwari haakwane mudzimba idzi dzinovakwa. Saka hakusi kuti aitsvaga pekupota achisvikira kana auya pano panyika. Asi chaaida kuti tinzwise, maybe tikaverenga Hebrews 8 verse 5 inotibatsira pane zvatoda kuti titsanangure mufundisi. Hebrews 8 verse 5. Ehe. Hebrews 8 verse 5. Ivo vanoshumira mufananidzo nemumvuri wezvokudenga, sezvaakaraira iye Mozisi oda kuita tebhenekeri, nekuti wakati, Tarira uite zvose nemufananidzo wawakaratidzwa mugomo. Hanzi zvaiitwa pano pasi Yes. wanga uri mumvuri Okay. wezvokudenga. Yes. Wakamboona kuti kana uchifamba mumvuri unogona kuenda pamberi pako uchitoona kuti mumvuri wako uyu uri wakareba wakaenda uko. Ukanga wasvika pane mumvuri ende unenge uchinyatsonyatsoona kuti hauyi mumvuri wemunhu. Saka kana zvichinzi zvaiitika pasanctuary yepano pasi wanga uri mumvuri. Mamwe mazwi, imwe zwi ratogona kushandisa ndeyekuti sanctuary yepano pasi yaive mepu, handitika, yesanctuary yokudenga. Okay. Mepu kudukupisa nzvimbo hombe yoiswa pabepa yokwana ipapo, asi ichiratidza zviri nzvimbo chaiyo chaiyo. Okay. Saka sanctuary yepano pasi yakavakwa naMoses yanga iri mepu yesanctuary yokudenga, kana kuti picture, Alright. Photo yesanctuary yokudenga, asi ichiratidza chaizvo chaizvo zviri kuitika kudenga. Alright. Mwari aida aizviitirei? Kune basa riri kuitwa kudenga rekuponesa munhu, rekubvisa chitema pamunhu, kuti munhu adzokere muukama hwake naMwari. Basa iroro rinoitirwa musanctuary yokudenga. Okay. Saka Mwari akaita sekunge kuti panapa paitwe inenge drama kuti tizive zviri kuitika kuti kudenga. Tizive zviri kuitika Saka iro kudenga. Vara rekuti mumvuri riri mubhaibheri ka, iroro ndiri kutoona futi kuti riri kutongofanana nezvamataura, pakuti unogona kunzwa vanhu vari mumba yavo mukicheni kumusha, unzwa ndiani ari panze apa, unzi sei wada, unzi pane mumvuri wandaona. Mumvuri uri kufanoratidza Pane ari chaizvo kuuya. pane ari kuuya. Saka vaifanoitirwa kunge drama, Very good. asi ichiratidza chaizvo zviri kuitika. Alright. Saka ndezvipi zviri kuitika musanctuary yekudenga? Verenga yaIsaya 1 verse 18 munzwe, mufundisi. Isaiah 1 verse 18. Ha, iyi yakajairika kai, pastor? Ehe, asi iverengei kwamuri yakajairika, mufundisi. Oh. Verengerai vateereri vadzwe, vamwe vari kure nemabhaibheri avo. Alright. Isaiah 1 verse 18, vateereri. Chiuyai zvino titaurirane, ndizvo zvinotaura Jehovha. Kunyange zvivi zvenyu zvakaita semucheka mutsvuku, zvichachena sechando. Kunyange zviri zvishava semuti mushava, zvichaita semakushe emakwai. Right, Mwari panapa ari kudaidza mutadzi. Anoti huya tizotaurirana. Hona watadza iwe. Saka kana tichidzidza nyaya yenzvimbo tsvene, Mwari paanodaidza munhu mutadzi, anomudaidza akamira munzvimbo tsvene. Musanctuary. Anomudaidza ari musanctuary panenge achiti huya kuno. Ehe, unorangarira zvavaitwa nanabai uri mupfana, zviya zvekunzi kasitoni huya kuno, vachida kukugeza. Waitoenda kwavari kune dhishi. Ndizvozvo. Ndokuonogezerwa. Saka Mwari kana achida kugeza munhu kubva muchitema, anomudedza iye akamira musanctuary. Ndokune dhishi. Ndokunogezwa zvitema ikoko, handiti mazvoona? Oti huya kuno tizotaurirana. Muri kuita ka, muri kuita kunge dambudziko remunhu zvitema zitereke. Chitema ka, wakanganwa muhurukuro yatakamboita kuti ndo chakaparadzanisa munhu naMwari. Ndo chakapwanya ukama pakati pemunhu naMwari. Saka kuti hudzokere manje, hunoda sanctuary, ndo mazvinogadzirwa. Chitema chobviswa, munhu osara ave akugashirika zvaaive pakutanga. Pastor, sorry, handisi kuziva mafambiro amuita nechidzidzo. Muri kuti here imimi muofisi maMwari, mubasa rake guru, kudhila nenyaya yechitema? Because ko zvana kukomborera chichi zvimwewo zvinozoitwazvo. Kukomborera ka, Mwari haablese pane chitema. Saka kuti munhu ableseke, chitema chinofanira kutanga chabviswa. Saka ndo main nyaya inonetsa yechitema. Ehe, chitema. Ndosaka uchitonzwa zvireva achiti iye munhu anoramba zvinotaurwa naMwari nenzeve yake, munamato wake unonyangadza, kureva kuti unotobhowa Mwari. Saka pane chitema panobhohwa Mwari. Wo, saka muri kuti kana ari muofisi anoda kutanga adhila nechitema, zvimwe zvese zvochiwedzerwa. Zvochiuya manje, ehe. Oh, Zvochiuya. Ndazonzwisisa. Bai, inzwa zvaanoita pana Isaiah 43 verse 25. Isaiah 43 verse 25. Ari musanctuary anoita sei kumunhu Ini, akatadza? iyeni ndini ndinodzima kudarika kwako nekuda kwangu, handicharangarire zvivi zvako. Andiri kuona anoti ndinodzima. Mapisarema anotsanangura kadzimiro kacho. Ukaverenga kuna Mapisarema 103 pavhesi ya12, vateereri, inotsanangura kana Mwari achiti ndinodzima kudarika kwako. Zvese izvi anozviita ari musanctuary. Ehe, but inzwai kadzimiro kacho kaanoita. Dzima kakungorabha pasi. Ah, inzwa kuti anoita sei. Oh. Ehe. Mati mapisarema ani? 103 verse 12. Mapisarema 103 verse 12. Right. Sekuva kure kwemabvazuva nemavirira, saizvozvo wakabvisa kudarika kwedu kwose kure nesu. Saka hanzi munhu kana ambo aine chitema chaakaita, akaenda kuna Mwari, poshandwa basa rinoitwa musanctuary rekubvisa chitema. Hanzi naMwari ndinochiisa kure nemunhu sekuparadzana kwakaita mabvazuva nemavirira. East from west. Ehe. Zviri kurevei, mufundisi? Zvazviri kureva ndezvekuti unotanga unosara wamira sekunge usina kumbotadza, because chikatsvagwa pauri ipapo chinoshayikwa. Chinoshayikwa zvamuchose. Ndokashandiro kanoita Mwari Amen. nemutadzi. Amen. Ehe, ndafara kunzwa uchidaidza varero rekuti amen. Vateereri vara rekuti amen nderekuti zvakanakisa, ngazvirambe zvakadaro, zvinhu zvakadaro, kuti Mwari wauya kwaari uri mutadzi, basa raanoita ari musanctuary, kana wauya kuzotaurirana naye, anobvisa chitema chako. Vanhu vanogona kusara vachiti, "Handiwo kudai gore riya, ndiye akazodai mwedzi uya uya." Asi Mwari kana wauya wateedzera zvaanorayira, anenge abvisa chitema chako zvekunge usina kumbobvira wakachiita. Wakachiita. Ehe, inzwai, but pane chimwe chimiro chakakosha chatofanira kucherechedza kuti zvitema zvibviswe. Taakudzokera pane zvaiitika musanctuary, munzvimbo tsvene yepano pasi. Yamaiti yaita kunge drama, asi ichitidzidzisa process yacho. Ehe. Okay, Pastor. Kuna Leviticus 4 ka, toda kuverenga vhesi ya2, vhesi ya3, vhesi ya22 nevhesi ya27, dziri 4. Leviticus 4 vhesi ya2. Right. Taura nevana vaIsraeri uti, kana munhu akatadza nekusaziva pachinhu chimwe chezvakarayirwa naJehovha kuti zvirege kuitwa, akaita chimwe chazvo. Vhesi 13. Kana ungano yose yaIsraeri ikatadza, chinhu icho chikasazikanwa neungano, kana vakaita chimwe chezvinhu zvakarayirwa naJehovha kuti zvirege kuitwa, vakapara mhaka. Vhesi 22. Kana vakuru akatadza akaita nokusaziva chimwe chezvinhu zvose zvakarayirwa naJehovha Mwari wake kuti zvirege kuitwa, akapara mhaka. Vhesi 27. Kana mumwe wevanhu vavo akatadza akaita nekusaziva chimwe chezvinhu zvakarayirwa naJehovha kuti zvirege kuitwa, akapara mhaka. Yes. Pane pfungwa iri kuramba ichidzokororwa: munhu akatadza, munhu akapara mhaka nokusaziva. Paramba pachingonzi nekusaziva, asingazive. Nekusaziva. Asingazive. Zviri kutsanangurwa, vateereri, hakusi kusaziva kuya kwekuti munhu anobva ava blank zvekusatoziva kuti ichikutadza. Ehe. Asi zviri kutaurwa panapa ndezvekuti munhu akaita chunhu asina kuzvimisira kuti ndinotochiita bedzi, handina hanya nazvo kuti Mwari vanoti kudii. Kune matadziro akadaro ekutadza nekuti munhu akundwa nemuedzo, ndobva aita zvisingadikamwe naMwari. Munhu iyeye ari kunzi anoregerereka, asiyana nemunhu anoita achiziva, achinyatsoda, asingadi kuzvidzora. Asingatodi kutsurwa futi. Ehe, taura muenzaniso umwe unogona kushanda ipapo. David aiziva kuti upombwe hwakaipa. One. Aiziva kuti kuuraya munhu kwakaipa, kuchiva kwakaipa, asi Nekudhakisa munhu. Ehe. Muda nyaya uye. Aitoziva kuti nekudhakwa kwakaipa, but Aona mukadzi wemunhu akamuchiwa, haana kutendeuka ba, akabva atumira munhu kunomudaidza. Aitonyatsoziva kuti ndiri kumudeedzerei. Ndobva asangana naye abata pamuviri, ndobva afunga kuti ndovhara sei kuti mimba iyi isaonekwe. Handiti mazviona? But pakupedzisira akatozoita kuti uri afe. Ehe, but zvese izvozvo zvapera manje, ndopakauya muprofita Nathan, vamutsanangurira, akataura nyaya yake, akatsanangura, akatsanangura. David anoti, "O oh, ndakatadza, Mwari ngaandiregerere." Saka anoregererwa. Anoregererwa, ende Nathan akabva amuti, "Waregererwa ipapo." Saka pari kunzi nekusaziva apa? Ehe. Aiziva kuti zvinhu izvi zvakashata. Because ndaida kutotaura kuti vanhu vese vari kutadza vazhinji, pastor, vanozviziva. Vanenge vachiziva. Asi kukundwa nesimba riri pamuedzo. Ateereri. Unokundwa nesimba riri pamuedzo, asi unoona mutsauko uri pakati paDavid naSaul. Saul anoti iye azoudzwa naSamueri kunzi, "Iwe, Mwari akati musiye zvese izvi, kana maparadza vaAmareki, bvai maparadza nezvinhu zvavo zvese." Iye panze pekuti ati, "Sorry, ndakanganisa," haadaro manje. Anoramba aiti vanhu ndo Vanhu ndo vatotora izvozvo, handiti vazviona? Ehe, saka Ndokusindimara. Ndokusindimara manje. Kune kutadza nekusindimara. Kutadza uchinyatsoziva, uchinyatsoda, wakatoruma muromo, usingambokendenge pakutaura kwevafana kuti chero zvazvaita. Kutadza ikoko kunotaurwa pana vaHebrew 10 verse 26. Hebrews 10 verse 26. Nekuti kana tichitadza nebwoni, kana tambogamuchira zivo yazvokwadi, hakuchine chibayiro pamusoro pezvivi. Right, kutadza nebwoni, kutadza uchida, kutadza wakatemba, kutadza wakatoruma muromo wezasi newopamusoro kuti ndinozviita bedza, handinei nazvo. Chero waudzwa, but hauzvidzore pazviri. Kutadza kwakadaro manje handiko kunoregererwa musanctuary. Ehe. Saka tomboti waita katadziro kana David kaya kana kekudii, waifana kudii? Right, handei zvaiitika. Ungoti wakundwawo, asi hausi wakasindimara, waifana kudii? Waifanira kudii? Hatidzokerei kusanctuary, tinoona zvaiitika kuna Leviticus 5 vhesi ya5. Leviticus 5 verse 5. Right. Zvino kana akava nemhosva kune chimwe chaizvozvo, unofanira kuzvireurura zvaakatadza. Right, saka every day vanhu vaiti kana vatadza, vaiuya, vanzwisa kuti ndatadzira Mwari, vosvikoreurura zvavakatadza pasanctuary. Aitouya nechipiriso chezvivi, osvikoreurura zvaakatadza achinyatsodudza nezita racho. Handiti mapabataka? Ehe, ndo zvaiitwa izvozvo. Saka munhu kana watadza chero nanhasi, zvakakosha kuti uti, "Mwari, I am sorry, ndakundikana, ndatadza, ndiregererei." Mwari vanoregerera. Hatidzokerei pasanctuary pana Leviticus 4 ka. Toda kuverenga vhesi ya3, toverenga vhesi 14, toverenga vhesi 23 na28. Leviticus 4 vhesi ya3. Kana muprista wakazodzwa akatadza, akapinza vanhu pamhosva, unofanira kuvigira Jehovha nzombe duku isine mhosva nekuda kwezvivi zvake zvaakatadza, kuti chive chipiriso chezvivi. Vhesi 14. Kana chivi chaakatadza chikazozikanwa, zvino ungano ngaiuye nenzombe duku chive chipiriso chezvivi, iuyiswe pamberi petende rokusongana. Vhesi 23. Kana chivi chake chaakatadza akachiziviswa, ngauye nenhongo yembudzi isine mhosva chive chipiriso chake. Vhesi 28. Kana chivi chake chaakatadza akachiziviswa, ngauye nesheche yembudzi isine mhosva chive chipiriso chake pamusoro pezvivi zvake zvaakatadza. Ibvai maverenga Leviticus 5 vhesi ya7, mufundisi. Leviticus 5 vhesi 7. Right. Kana asingagone kuuya negwayana, ngaavigire Jehovha njiva mbiri kana twana tuiri twenjiva, chive chipiriso chemhosva yake yaakatadza. Now muri kuona kuti vanhu ava vakatadza apa vakasiyana siyana. Kana ari mupurisita, kana ari mutungamiriri, kana umwe munhuwo zvake, umwe aibva anzi ngaauye nechimhuru chemombe chimukono. Vamwe vari kunzi mbudzi. Mbudzi, sheche, ehe, vamwe hwai. Pano hanzi njiva. Anenge azoshaya hwai, aita murombo asi akatadza, aisangokumbira chete achiti, "Ndiri murombo." Aitonotsvaga manyana enjiva, ouya nawo. Paitoda chaunaya nacho. Paitoda chipiriso chezvivi. Zvaive zvokusweta sei? Right. Pastor? Chiverengai pavhesi ya33 muna Leviticus 4 kuti aisweta sei. Leviticus 4 verse 33. Ehe. Zvino ngaaise ruoko rwake pamusoro wechipiriso chezvivi mm -hmm. agoriuraya panourayirwa chipiriso chinopiswa. Right. Saka munhu aiti kana auya nechipiriso chiya ingaa mm. mhuri yemombe, mbudzi, hwai kana manyana enjiwa mm. aiswesa maoko ake pamusoro pechipiriso chiya. Right. Oreurura tenzi ndakatadza ndokumbira mundiregererewo ndikangamwirei mm. Saka paari kudaro e, mumufananidzo uyu mm. chitema chaibva pamutadzi mm -hmm. choenda pachipiriso okay. nekuisa maoko pamusoro pechipiriso but hanzi chaizourayiwa ehe ndiye aibva auraya mm. Mukuuraya ikoko manje Mwari aida kurangaridza mutadzi kuti chitema chinouraya akachitakura okay. Zvekuti dai waramba uinacho iwo wanga uchifa okay. Ehe, but panguva imwe chete iyoyo ari kuti tarisa uoneka iwo ndiwo wanga wakafanira kufa asi zvawareurura chitema chabva pauri nerufu rwabva pauri saka pawauraya chipiriso chisina mhosva mbudzi yanga ichingozvifambirawo yeah. yanga ichitozviyamwirawo mm. nemhuri yemombe yanga ichitozviyamwirawo mm. Inini ndagamuchira kuti kwafiwa chitema chauraya sezvachinoda asi Mwari ari kuti tinogashira kutsinhaniswa kwemutadzi nechipiriso chezvivi. Alright, pastor, mirai timbonzwa kambo. Eh. Ndoda kuti musikodzokorora pfungwa iyi because hameno zvamama kuti ropa kutsinhanisa. Ndoda kuti tisikotangira papfungwa iyi. Vateereri, ngatirambei tiri pachirongwa timbonzwa kambo. All the way my Lord is leading me, praise his name, praise his name. With his heavenly manna feeding me, praise his holy name. Hallelujah, this is my song. Jesus, Jesus, the whole day long. Swell the chorus mighty and strong. Praise his holy name. When I faint, his grace upholdeth me. Praise his name, praise his name. When I feel his arms enfolded me, praise his holy name. Hallelujah, this is my song. Jesus, Jesus, the whole day long. Swell the chorus mighty and strong. Praise his holy name. Cares of life have overtaken me. Praise his name, praise his name. Yet he never has forsaken me. Praise his holy name. Hallelujah, this is my song. Jesus, Jesus, the whole day long. Swell the chorus mighty and strong. Praise his holy name. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu Mwari nenzvimbo yake tsvene. Dzokororai mufundisi pamanga muchitaura kuti munhu kana atadza mm -hmm. Mamuchitaura zvekuuya nemombe, hwai, njiva mm -hmm. oreurura zvourayiwa. Dzokororai process iyoyo right. Pane pandinoda kunyatsobata zvakanaka. Ngatirambei tichirangarira vateereri mm -hmm. kuti patiri kudzidza nezvenzvimbo tsvene yes. Mwari chaari kuda kuti chinzwisiswe izano mm. reruponeso okay. Kuti kana tiri musanctuary chii chinonyatsoitika kuti munhu aponeswe. Saka pasanctuary yepano pasi yes. Ndopaiitikira mufananidzo wacho. Saka chii chaiitika? Mutadzi aiuya nechipiriso chezvivi mm -hmm. oisa maoko pamusoro mm -hmm. Aizviitirei? Kutransfeya chitema kubva paari atendeuka uyo akareurura chitema nezita racho mm -hmm. Chitema choenda pachipiriso mm -hmm. Asi Mwari anoti murayiro wezvivi rufu, pane chitema panofanira kufiwa okay. Saka Chipiriso ichi chaibva chaurayiwa nemutadzi auya atendeukawo. Mwari achidzidzisa kuti dai waramba uine chitema ichi wanga uchifa. But panguva imwe chete ari kuti muhurongwa hwekudenga muzano reruponeso, tinogashira kuti panzvimbo pemutadzi pafe substitute. Kureva kuti tinogona kutsinhanisa mutadzi nechipiriso. Asi pachifiwa. Potofiwa, chipiriso ndochofa. Kudenga voti uyu asununguka. Ndachitema charipirwa. Chitema chinoripirwa nerufu neropa. Saka ugonotsinhanisa chitema nemari. Aiwa. Ikoko hazviko. Hazviite. Peter akatoramba akati hazvidi sirivha kana ndarama. Handiti Saka mhuka yafa. Then Handiye pana Leviticus 4 vhesi ya 7 nevhesi 16 to 18. Leviticus 4 verse 7. Zvino muprista aise rimwe ropa pamberi paJehovha panyanga dzeatari yezvinonhuhwira zvakanaka iri mutende rokusongana, agodurura rimwe ropa rose renzombe mujinga meatari yezvipiriso zvinopiswa iri pamukova wetende rokusongana. Verse 16. Zvino muprista wakazodzwa ngauye nerimwe ropa renzombe patende rokusongana. Muprista anyike munwe wake muropa, arisase kanomwe pamberi paJehovha, pamberi pechidzitiro. Zvino ngaaise rimwe ropa panyanga dzeatari iri pamberi paJehovha, iri mutende rokusongana. Saka chipiriso chiya chaurayiwa, mutadzi uya uya atendeuka aidzokera kumba achiti ndasunungurwa ini. Chitema chasara uko. Saka zvaiita muprista manje vaishanda pasanctuary. Vaisvika votora ropa rechipiriso chaurayiwa chiya. Ndoro vopinda naro munzvimbo tsvene. Rimwe rainozorwa panyanga dzearitari. Rimwe rainozorwa paketeni ranga ririmo musanctuary. Ehe. Saka nekuita ikoko chitema chabva pamutadzi chaenda pachipiriso, chaburitsa ropa, chatakurwa neropa kuenda musanctuary. Pane imwe ehe. Sorry, zviri kuita kunge chitema chaparwa vanhu vari kumba. Zviri kuita kunge chaipedzisira chaamusanctuary. Very good. Chaipedzisira chatova musanctuary. Ndizvozvo. Nekuti muzano reruponeso ka, hurongwa ndehwekuti akatadza uyu, atendeuka uyu, ngaachisara asisina chitema. Ngachiuye kuno Ngachiuye kuofisi kuno. kuno, isu tinoziva kuti tinozodhira nacho sei. Saka but process iyi, alright, imbofambai pasi. Leviticus 6 ka, verse 25 na 26 ne verse 29 inotaura futi imwe nzira yaishandiswa kuti chitema chisare kusanctuary. Taura naAroni nevanakomana vake uti, murayiro wechipiriso chezvivi ndiwo. Panourayirwa chipiriso chinopiswa ndipo panofanira kuurayirwawo chipiriso chezvivi pamberi paJehovha, chitsvene kwazvo. Muprista unochibayira pamusoro pezvivi ndiye unofanira kuchidya. Chinofanira kudyiwa panzvimbo tsvene, paruvazhe rwetende yokusongana. Zvino varume vose kuvaprista vanofanira kuchidya, chitsvene kwazvo. Zvimwe zvipiriso zvaiurayiwa, mufundisi nemi vateereri, pane nyama dzainzi naMwari idzi kuvaprista vanenge varipo pasanctuary, torai mudzidye, asi dzaisanodyirwa kumba. Dzaidyirwa munzvimbo tsvene imomo. Saka nzira mbiri dzaienda nadzo chitema musanctuary, aigona kutakurwa neropa rechipiriso ropindwa naro musanctuary, kana kuti nenyama yainodyirwa nemuprista mukati menzvimbo tsvene. Saka nenzira iyoyo chitema chabva pamutadzi, chaenda pachipiriso, chabva chatorwa chipiriso chafa, chonopinda nenyama kana neropa munzvimbo tsvene, chosara chiri imomo. Ehe. Inzwai pana Exodus 26 verse ya 33. Exodus 26 verse 33. Urembedze chidzitiro pasi pezvikokedzo, ugoisamo areka yechipupuriro mukati mechidzitiro. Chidzitiro chigova kwamuri chinhu chinoparadzanisa pakati penzvimbo tsvene nenzvimbo tsvene tsvene. Pari kutaurwa panapa sanctuary yanga iine kamuri mbiri, kana kuti mipanda miviri, kana kuti ngati 2 rooms. 2 rooms. Ehe. Asi yanga dzanga dzakaparadzaniswa nemaketeni ataurwayo. Ehe. Okay. Saka kubva murumu yekutanga kana kuti mukamuri yekutanga waipfuura nepaketeni woenda murumu inotevera. Okay. Saka rumu yekutanga yainzi nzvimbo tsvene. Holy place. Ehe. Yechipiri yainzi nzvimbo tsvene tsvene. Most holy place. Ehe. Okay. Saka vatadzi vaiti kana vatadza vauya pasanctuary auraya chipiriso, maprisita pavaitora ropa, raipindwa naro kunosiyiwa, rimwe racho rainozorwa paketeni ipapo, rimwe roiswa panyanga dzeatari dziri munzvimbo dziri munzvimbo tsvene. Tsvene. Handiti wazvo? But worry yangu, pastor, ndeyekuti taona chivi chichibva kumutadzi, zviri kuita kunge chiri kusiyiwa musanctuary. Mamboti chitema chinosvibisa, muri kutii, pastor? Leviticus 18 verse 24 ndo inotaura pfungwa yamuri kutaura iyoyo yekuti chitema chinosvibisa. Leviticus 18 verse 24. Ehe. Regai kuzvisvibisa kune chinhu chimwe chaizvozvo, nekuti vahedheni vakasvibiswa nezvinhu izvi zvose, ivo vandakadzinga pamberi penyu. Right, saka nekuti chitema chinosvibisa, pachaisara musanctuary, sanctuary yaibva yasviba. Kusviba kuya kwaakuri pamunhu Kwasara musanctuary. Kwasara musanctuary. Saka every day paitendeuka mutadzi achiuya, chipiriso chichifa, sanctuary yaiwedzera kusviba. Imi, saka munhu aiti akaramba achitadza, as long ari kuyeuka kuti akatadza ende ada kutendeuka, aidzoka futi nechimwe? Ehe, asi kutadza kwacho anozoyera ndiMwari manje kuti, "Ah, uku kwakwe." Asi ndo yaive process. Ndo yaive process yacho. Wosiya chitema Chosara chakusanctuary. Musanctuary. Okay. Ehe. Saka zvozonzi, pastor, because muri kuita, because ndiri kuedza kuona vanhu vaIsraeri vai vakawanda, kana nemawatereri, fungai zuva rega rega munhu atadza achienda, achienda, vachidaro, ropa richidaro, nezvamuri kutsanangura, zvozodii kana zvivi zvazara ikoko? Zvazara temberi, sanctuary yaramba ichisviwedzera kusviba. Leviticus 16 inopindura mubvunzo wenyu, pastor. Leviticus 16? Ehe, mukaverenga vhesi 29 na30 nevhesi 33 ne34. Leviticus 16 verse 29 na30. Unofanira kuva murayiro usingaperi kwamuri: nemwedzi wechinomwe, nezuva regumi remwedzi, munofanira kuchema pamweya yenyu nekusabata mabasa ose, kana ari munhu wakaberekerwa pakati penyu, kana ari mutorwa ugere pakati penyu, nekuti munofanira kuyananisirwa nezuva iro kuti munatswe. Munofanira kunatswa pazvivi zvose pamberi paJehovha. Vhesi 33. 34. Unofanira kuyananisira nzvimbo tsvene, uye unofanira kuyananisira tende rokusongana neatari, uye unofanira kuyananisira vaprista navanhu vose veungano. Uyu unofanira kuva murayiro usingaperi kwamuri, kuyananisira vana vaIsraeri kamwe chete pagore pamusoro pezvivi zvavo. Akaita sezvakenge zvarayirwa Mozisi naJehovha. Now mukati megore, gore rimwe nerimwe pakanga paine day rakatsaurwa naMwari rainzi musi wa10 mwedzi wechi7. Mwedzi wechi7 rainzi izuva redzikinuro, zuva rekucheneswa kwesanctuary nevanhu. Mirai ndibatsire vaverengi vechidiki. Nechirungu, ndonyanyoshandisa Bhaibheri rechirungu, rinoti Day of Atonement. Ndo zvamuri kuedza kutsanangura? Ehe. Kuti ikoko Yanga uri mukana wekuyananiswa kwevanhu naMwari nekucheneswa kwesanctuary yanga ichisvibiswa nezvitema Nezvitema zvanga gore rese. zvichiungana. Ehe. Nekucheneswa kwevanhu zvamuchose nekuparadzwa kwechitema. Apabata? Pane kuyananiswa naMwari, but munhu anoyanana naMwari kana chitema chaparadzwa. Saka chitema chaifanira kubva chaparadzwa. Number one. Zvitema zvaa zvichiungana musanctuary izvi zvaifanira kubviswa imomo kuti isare yachena. Saka kuchena kwayo ndo Yaibva yanzi nzvimbo tsvene yachena. Yacheneswa. Ndo zvaiitika paday iro riri. Pa ndonyaya yange ichitaurwa naDaniel ka, kwatabva kuyanzi nzvimbo tsvene ichacheneswa. Ehe. Wo ndonyaya yacho. Ndonyaya yacho. Wo, kuti Ndosaka tadzoka kwazvakatangira. Wo, kuti tinzwise language iri kuna Daniel yekunzi nzvimbo tsvene ichanatswa. Right, kana taakuzodzokera kuna Daniel manje, zvareruka. Ora, ndadzoka manje. Handitika? Ndadzoka Right, manje. hatifambei tese, vateerere. Leviticus 16 vhesi ya15 na16. Leviticus 16 verse 15 na16. Ipapo unofanira kuuraya mbudzi yechipiriso chezvivi yavanhu, ndokuuya neropa rayo mukati mechidzitiro, ugoita neropa rayo sezvaakaitwa neropa renzombe, arisase pamusoro pechifunhiro chokuyananisa. Unofanira kuyananisirawo nzvimbo tsvene nekuda kwokusanaka kwevana vaIsraeri uye nekuda kwekudarika kwavo nezvivi zvavo zvose. Saizvozvo unofanira kuitirawo tende rokusongana rinogara navo pakati pokusanaka kwavo. Saka musi uyu weatonement kwaisarudzwa mbudzi mbiri, pokandwa mujenya, Mwari wotsaura yake. Yasarudzirwa Mwari iya yaibva yaurayiwa. Mupurisita mukuru, high priest, high priest, vange vakawanda ka. Ehe, ndiye aitora ropa rembudzi yaurayirwa Jehovha iyi, opinda naro musanctuary, asi ainopinda panzvimbo tsvene tsvene, kurumu Most holy yemukati. place. Ehe. Ikoko ndokwaainonamata achichemera kuti, "Mwari, bvumirai zvitema zvese zvanga zvichiungana muno kuti zvibude, zviraswe nekusingaperi." Ochibuda muya muya manje, kana akubuda imomo, verengai vhesi ya20 kuenda pa22. Leviticus 16 verse 20 to 22. Kana apedza kuyananisira nzvimbo tsvene netende rokusongana neatari, ngaauye nembudzi mhenyu. Aroni agoisa maoko ake ose pamusoro wembudzi mhenyu, ndokureurura pamusoro payo zvakaipa zvose zvevana vaIsraeri nekudarika kwavo kwose, izvo zvivi zvavo zvose. Ngaaise pamusoro wembudzi ndokuiregedza itumwe kurenje nemunhu wakanga arayirwa. Mbudzi iyo inofanira kutakurira zvakaipa zvavo zvose kunyika isina vanhu. Unofanira kuregedza mbudzi iyo murenje. Abuda, akunobuda munzvimbo tsvene tsvene manje, muprista mukuru aiuya pambudzi mhenyu yasara. Yaidaidzwa kunzi mbudzi yaAzazeri kana kuti mbudzi yekurasira. Oswesa maoko pamusoro payo achireurura zvitema zviya zvaabuda nazvo musanctuary, zvoiswa pambudzi mhenyu iyi, yopiwa jaya rakasimba ratsaurwa, roitakura iri mhenyu, yonosiyiwa kurenje kusingagare vanhu, yodzungaira iriko, yaisazodzoka kumba. Saka ndokuti zvitema zvabva musanctuary, sanctuary yachena. Yachena. Andivazviona. Saka pakadaro vanhu vaibva vapembera kuti, "A, tasunungurwa nekusingaperi." Handiti mapabata? Okay. Because kusara kwaiita chitema pasanctuary, mutadzi areurura, kwanga kuri temporary. Ndiri kuona nguva yedu iri kufamba, Pastor. Ndinoda kuti ndiedze kupa kashort summary kana ndabata zvakanaka, mondiudza kudaro. Munhu atadza, atendeuka, ouya nechipiriso, oreurura pamusoro pacho. Handiti ka? Ehe. Areurura pamusoro pacho, obva achiuraya. Ropa rechipiriso rotorwa nemupurisita, onorizora paatari munzvimbo tsvene, kana kuti mupurisita odya nyama yechipiriso kuratidza kuti chivi chabva chapindwa nacho musanctuary. Zvaiitwa gore rese, kureva kuti nzvimbo tsvene yairamba ichisvibiswa nezvivi. Musi wa10 mwedzi wechi7 vaizoita mutambo wekuti zvivi zvibude, pochuzwa mbudzi mbiri, yainzi yaMwari yourayiwa. Mupurisita opinda muthe most holy place manje, oreurura zvivi zvese. Kana abudamo, imwe mbudzi yasara iri mhenyu yainzi yaAzazeri, oisa maoko pamusoro payo, oreurura zvivi zvese. Zvivi zvoiswa pambudzi iyi, yobva yanorasirwa kure murenje, kureva kuti nzvimbo tsvene yanatswa, vanhu vasunungurwa pazvivi. Ndizvo here, mufundisi? Exactly, wanyatsosamarisa zvakanaka. Saka kuna Leviticus 23, pavhesi ya27 kuenda pa30. Leviticus 23 verse 27 to 30. Zuva regumi remwedzi uyu wechinomwe izuva rekuyananisira. Munofanira kuita naro ungano tsvene. Munofanira kuchema pamweya yenyu nekuigira Jehovha chipiriso chinoitwa nemoto. Nemusi uyu musabata basa ripi neripi. Nekuti izuva rekuyananisira kuti muyananisirwe pamberi paJehovha Mwari wenyu. Nekuti ani nani asingacheme pamweya wake nemusi iwoyo, uchabviswa pakati perudzi rwake. Nomunhu upi noupi unobata basa ripi neripi nemusi iwoyo, munhu iyeye ndichamuparadza pakati perudzi rwake. Saka munhu anenge asina kuuya nezvitema zvake kusanctuary, yes, kana kuti aisauya nevamwe pazuva iri, Mwari aibva amuparadza. Saka raita sekunge zuva rerutongo. Vakareurura vobva vacheneswa zvamuchose. Zvitema zvavo zvobviswa musanctuary, zvonoraswa. Kana munhu akambounza chitema kusanctuary, asi pazuva iri akava careless, akasauya kuzochemawo, aitora chitema chake back, obva aparadzwa nacho. Saka zvese zvamasamaraiza izvi, mufundisi, zvainongedzera pana Jesu. Pazvipiriso zvese Zvese izvi, because Jesu paakafa pamuchinjikwa, akafa sechipiriso chedu chezvivi. Handiti wazviona? Akafa panzvimbo pemutadzi. Ehe, vhesi rekupedzisira, vaHebhuru 8 vhesi 1 nevhesi 6. Hebrews 8 vhesi 1 nevhesi 6. Zvino shoko guru pana izvozvi zvataurwa ndiro kuti tinomuprista mukuru wakadai, wakagara kurudyi rwechigaro choushe choumambo kudenga. Asi zvino wakapiwa basa rakanyanya kunaka, sezvaari murevereri wesungano inopfuura nekunaka, yakasimbiswa nezvipikirwa zvinopfuura nekunaka. Jesu akafa sechipiriso paKalvari. Amuka, akunda rufu, akatora ofisi youpurisita, ndo yaakuita kusanctuary chaiyo kudenga. Saka isusu vateereri nhasi tiri kukokwa, hatisaremerwa nezvitema zvedu. Handei nazvo kuna Jesu. Akatozvibhadhara kare paakafa pamuchinjikwa. Nhasi ari kutimiririra semupurisita mukuru kuti aparadze zvitema zvese zvakatendeukwa zvikareururwa. Ehe. Onikai nevateereri, Toda kutenda mugova vateereri. Panhare Munogona dzedu. Kudaro muine mibvunzo kwamuri, tokumbira kuti vane mibvunzo tsvagai vanopinda sangano reSeventh Day Adventist Church vanogara padhuze nemi, vanokubatsirai mibvunzo yenyu. Zvikaramba izvozvo, mufundisi vaakudeedzera phone number dzekuti tinogona isa maSMS kana maWhatsApp kana kuchaya nhare kuti tibatsirike zvichienderana nezvidzidzo zvataitisa. Vapei phone number. 0775 460 175, 0775 460 175, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Mwari ave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Tanzwa kunakisisa, Jesu aponesa, iro soko raura. Jesu aponesa, ziwisa nyika dzese, kumiriro kwenyanza, tenzi anotituma. Jesu aponesa, tumiranyi panyanza. Jesu aponesa, udzanyi vanyangadzi. Jesu aponesa, imbanyiwo zvitsuwa, kana vari panyanza, pasi richazorinzwa. Jesu aponesa, imbanyi mudambudzo. Jesu aponesa, ngeupenyu nerufu. Jesu aponesa, imbanyi nekufawa, mwoyo unodamutsa, imirai paguva. Jesu aponesa, ipa izwi pamweya. Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda. Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakomo neninga, rwiyo rwekukurira. Jesu aponesa. Ipa izwi pamweya, Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda. Jesu.